Iwe ndakambokuudza kuti chini nakuridza kila timba mangu. He, anokudzidzisa chiko muna abva 2016 nekati 1. Apa izvozvo ndio ari kuonesa World Cup. Jesus is Lord. Simplex Music. Kilati. What's your property? Ndipo pacho pavanotanga kakuzvida kunyepedzera senge vasiri kuguda. Tarira wega kana zuva panobuda, ndivo vega vanotanga kuzofona. Manje vakadaro handinzwisise, vanoda kundimisa handimisike. Pane kahono kechibuwa-buwa, kavabata vese fan kangoma. Vaudze kuti zvavanondita ndizvide, chingogara mavaudza tiri kuvaudza. Chivaudza kuti mamero vazvinzwe, zvamugara tavabatisa tombovatipaze. Vaudze kuti zvavanondita ndizvide, chingogara mavaudza tiri kuvaudza. Chivaudza kuti mamero vazvinzwe, zvamugara tavabatisa tombovatipaze. Ndozvisi vanoda kundicherera, asi havandifushire mugomba. Mwari wangu anondichengeta, saka hapana kana chandinotya. Asi pese pamunonditaura, dai paine chamunozowana. Tozviziva mutivharire, saka musatinyepedze kuti zvavanondita ndizvide. Chingogara mavaudza tiri kuvaudza. Chivaudza kuti mamero vazvinzwe, zvamugara tavabatisa tombovatipaze. Vaudze kuti zvavanondita ndizvide. Chingogara mavaudza tiri kuvaudza. Chivaudza kuti mamero vazvinzwe, zvamugara tavabatisa tombovatipaze. Ndipo pacho pavanotanga kakuzvida, kunyepedzera senge vasiri kuguda. Tarira wega kana zuva panobuda, ndivo vega vanotanga kuzofona. Manje vakadaro handinzwisise, vanoda kundimisa handimisike. Pane kahono kechibuwa-buwa, kavabata vese fan kangoma. Vaudze kuti zvavanondita ndizvide, chingogara mavaudza tiri kuvaudza. Chivaudza kuti mamero vazvinzwe, zvamugara tavabatisa tombovatipaze. Vaudze kuti zvavanondita ndizvide, chingogara mavaudza tiri kuvaudza. Chivaudza kuti mamero vazvinzwe, zvamugara tavabatisa tombovatipaze. Ndozvisi vanoda kundicherera, asi havandifushire mugomba. Mwari wangu anondichengeta, saka hapana kana chandinotya. Asi pese pamunonditaura, dai paine chamunozowana. Tozviziva mutivharire, saka musatinyepedze kuti zvavanondita ndizvide. Chingogara mavaudza tiri kuvaudza. Chivaudza kuti mamero vazvinzwe, zvamugara tavabatisa tombovatipaze. Vaudze kuti zvavanondita ndizvide. Chingogara mavaudza tiri kuvaudza. Chivaudza kuti mamero vazvinzwe, zvamugara tavabatisa tombovatipaze. Vaudze kuti zvavanondita ndizvide. Chingogara mavaudza tiri kuvaudza. Chivaudza kuti mamero vazvinzwe, zvamugara tavabatisa tombovatipaze. Vaudze kuti zvavanondita ndizvide. Chingogara mavaudza tiri kuvaudza. Chivaudza kuti mamero vazvinzwe, zvamugara tavabatisa tombovatipaze. Hey guys, thank you guys for watching this video. Guys, don't forget to subscribe mama like. Hey guys, kune ma artists adorora mamizi videos, ma cartoons. Munongotibata pa number zedu ziri pa WhatsApp kana pa description ziripo. Mamizi videos tuita $10. Tine mama cartoon business deals atinongoita futi. Munongoviewa catalog redu pa WhatsApp. Mamizi videos are simple. Munongo titi hi, then motaura service nyamuda kuti ku offer, then mosenda picture yenyu ne music yenyu. Maybe ne script kana mune script kana msina, just leave the work to us and ndizvo then mwa masenda neko keshacho. Just simple as that. Video to advertise rapa zimtunzi mahara food bozi lungwa badara ndindi